muzukuru kana muri mumastreets esocial media hamurarwi. Izvo ndotokurambira muzukuru kuti bodo hamurarwe hamurarwe zvachese. Wanzwa muzukuru. Saka iwe kana wakarara umba kwako usafunga kuti vanhu vakarara muzukuru. Vanhu vanenge vachishesha kushanda mumastreets esocial media. Right, saka chiterera muzukuru nsandataura nyaya yangu kana musati wasubscribe to this channel. This is your family channel anditi na sekuru venyu anditi vamwe vanondituka vachiti sei but ndinokutendai nekuti vamwe vanondigamuchira vama vazhinji muri kugamuchira sekuru venyu. Thanks very much. Musha wenyu uri kukura. Kana ungasati wasubscribe to this channel, I kindly ask you kuti muzukuru hapana chakumira, please subscribe to this channel anditi Saint TV family channel anditi. Also don't forget to put your notification bell whenever I upload a video unobongo notify woboto tanga kutonakirwa anditi. Right, a big shout out kuna Craig Marshall anditi muzukuru wangu. Let's go and subscribe ku channel yakanzi Craig Marshall anditi. Right, inzwaika vazukuru vangu, vazukuru vasekuru Said. Ndichitenderawo mumastreet esocial media ndabva ndasanganawo namukoma Passion Java anditi Panganai Java tinomuziva tese anditi auyawo kuzonunura Nox. Hani muri kuziva zvanga zvichiitika nyaya dzaNox ichichi, handisi kuda kudzitaura. Kana uchida kudzinzwa enda kumavideos ari kumashure unonosangana nadzo dzese nyaya dzachona. So mukoma Passion Java vari profeti zvakare anditi vabva vauya vakabva vati aiwa ndauya kuzopedza nyaya yatovapo ndeyekutoti pane inonzi My Melody Cadence Challenge anditi aiwa Passion is good at that. Ndi-entertain anditi and pega pane gap re-entertainment panga anotoona kuti iri igap re-entertainment. So zvavepo zvine zvazukuru. What happened during the course of the week zvakaitika anditi, but we still need to move on anditi. So Panganai auya nesolution yekuti aiwa taakudawo kuitawo kadhanzi keMy Melody, nziyo yakariliswa namukoma Nox Guni anditi. So guys, paine big ripo. Ndauya kuzoudzaimi vazukuru vangu kuti paita mukana wekuita mari anditi right, murege zvekurara vazukuru vangu vamwe vachiita mari. Ita create tumadhanzi ndokuzivai ndodada nemi. Kana iri mari iyi inotouya kuSaint TV channel ende totoicelebrate ipo panapa. So mari yachona yakamira yakadaiwo. Passion ati pane $500. So this $500 pane 3 maprizes. PaSaint TV tigoshayiwawo 1 anouya neprize. Aiwa hazviite ndazviramba. PaSaint TV family ndotoiziva, vanokomenda ndovaziva. Ukauya nemari uchitiwa wina kana kuti ukapiwa mukombe kwaPassion uya tinopouyapo panapa yefamily totokupawa. This is a promise, totokupawo yako yefamily. Right, saka ichiteerera muzukuru. Mari yachona i500. First prize achapiwa 250 according to Passion anditi. Second prize achapiwa $150. Isi mari yekutamba zukuru. Yongotamba chete wotopiwa mari yako. And then third prize achapiwa third prize inenge ine $100. So vazukuru ende motora mari mudzoke muzotora yenyu futi panapa. Ende venu tinovaziva kumacomments ndokwatinovaziva haungozongouye ukauya uchiti ndawina hatinenge tinombonocheka rekodi kuti kumabhuku riko here kana uriko kumabhuku aiwa tinokupa yako. So ndingouya nayo kuti thanks very much kuna mukoma Panganai Java anditi nekupedza nyaya yanga ichinetsa. Ndo maperero aita. So pane 3 weeks dzekuti paitwe competition iyi munhu azowina atore mari. Ndochandamo ndingouya kuzokuzivisa vazukuru kuti kwaita mukana wekutora mari. Kana uchigona kutamba, uchigona kujaiva sasekuru wako, enda unotamba muzukuru, ukandika video kako kuna mukoma Passion Java and then wototora mari. Na sekuru Saint Steven ndichiti much love